Tenda mtana vanhu vese vandakabokoka ndova uyo ayo hanya hazvine chirevo ndikati baba mutana wambotiraura but inini ndezvakawanda zvandogara nawo bhosi vakakura vachitondionawo ndidzidzira magatara ukandikamupindura izvo saka rega vambotiraurawo mufaro wangu kunge ndiri pano zvakakosha kusungira vana vedu vemuno mujei. Uyu munin'ina wangu zvandira kumuitira ari mwana album launch yake ndichamumirira pane zvese zvaachaita. Album yake yekutanga mavideo ake ese ndichamuitira. Hatingatadze kuitira vana vedu vemuno mujei. Murimo muno matakurira, murimo matinogara. Zvakakosha kuitirana love sevana vemucommunity yatinogara. Saka tiri kuti pa album launch mese ndiri kukudai munge muripo. Kubva mangwana kusvika pachaitwa album launch, National FM anenge achirira, Radio Zimbabwe anenge achirira. Yesisi mashoko makukutu ndara sati maende tira kuti mungotidzoo hwani yamunofanira kuti mbohurovera kamacheso dzehwa kana nyameno hano mungochimbotiroverai aka Rufaro kwamore, rufaro kwamore. Tanga ndakuimbira ini niopano ndizana. Kubata kwamuri muri pano kwauya chakakosha ndechinokuraramisa iwewe nemhuri yako. Uyu mwana uyu chaari kuita hapana chaari kutadza, ari kutsvaga zvinoita kuti ararame. Tine vamwe vanhu vari kurara vasina kumbodya kana mavheji kana matemba anenge akavatarisa. Imi munofunga kuti mwana uyu akaimba semaimbiro ari kuita tikamusapota haaende kumberi. Iwe uri panapa uzo munhu wekutamba naye. Ukatamba nevanhu vasina basa unogara uri munhu asina basa. Ukatamba nevanhu vane basa unodzamara vane basa. Seva foni ine basa mufoni mako. Taura nemunhu ane basa mulife mako. Unogona kutamba nevanhu vakakumaka kare kare usina kana chauri kuburisa. Vari ngaakukomborerei auya kuzosapota mwana uyu. God bless you.